Geza is more powerful. Mutungamiri wenyika yeZimbabwe panguva inoi aiwa abva aramba akati aiwa vakomana chiregei kunditandanisa aiwa ndochirega zvangu kurizana panguva inoi vachindiregerai ndifollow the constitution nditonge for 2 terms 2028 andorizana. Izvi zvaonekwa achikola up maeditors nemasenators. Sanapinda mashoko abuda nyogwa panapa unonyaso kuona kuti aiwa the Geza effect panguva inoi aiwa Geza ari more powerful. Ndumbo subscribe like or the bell icon. Timina pa BBC Zimbabwe mudanyura chiti Geza effect. Instead of resigning, ED called a meeting with the senators where he told them that he doesn't want to go beyond 2028. But what ED is failing to understand is that people are no longer talking about 2030. Zimbabweans want him out now because of corruption and the failure to run the country. Thomas Kwadungo panapa kuti aiwa mutungamiri wenyika yeZimbabwe oti aiwa kunyangwe zvazvo achinzi aiwa is failing to run the country, now the corruption, now the cronyism, now the nepotism panguva inoi panapa vanhu we know ma-citizens adult are resigning instantly right now. Panapa mutungamiri wenyika aiwa azviavoida zvese izvozvo akabuda pachina akati aiwa 2 terms zangu dzingokwana, successor wangu ndinomuziva ndichapointa the successor. Yatova imwe nawo aiwa ye the successor achazotevera apa, but panguva inoi abuda pachina akati aiwa inini ndiri constitutionalist ndotedzera mutemo, 2 terms zangu dzingopera ndakutosiya chigaro ndakutorizana ndorwa pasi. Muridza mafungiro enyu kudi pamusoro pechitiko ichi chinoitika achingobva aiwa kuEthiopia kwamozoti anga ari kusummit. Tuze mafungiro enyu pinda comment section medu, musana subscribe or like, chinotonda bell icon.